sa chema kochi eh na bofu chema na bofu ka tsama ko ka pali tsi Kana tinyemberekwa siswa hii anga chichema zveshuwa inaka ngonditi ndipane vatete vangu
bagashayika asi kutara zvikufigwa zvegureka pera izvo naimi asi vamwene vake vari seyo vanogonoka zvakanaka nemurorero ivo imama wazive zvango sangana vamwene vacho plus murume wacho anenge anodhakwa toka murume anodhakwa zvakauma sikana zvazvida kuti timbomushanyira munoti pakasungunuka zvekuti tikakwanisa kumbomushanyira timbo ambozivawo mwari zvimwe zvinhu zvinoda mwari mai vaya hamuvazivi here zvongomunamatirawo kuti awane mbereko mai vacho vanonetsa vanotaurisa zvisingamboiti aiwa siti kana mata zvinoita mwari wedu uyu hambokundikani uyu kuti udaro aiwa mwari hakundikani ndozvokuti tabva kundasiya kuti mai zvisvo vanoda kubatsirwa uya bosi pakatoipa asi mwari vanogona tingoroga zuva tobva tazongoenda handitikasaka mazongotiudza zuva ranyu chinembiru ahora iti maposa mama yesu kwakanaka nene kuroko dzinongoti kwamarara ndirikurwara mama zvatoti kwari mukadzi wamoini zvokati usimbe ukati ungomwa zvobuda nene kuroko shuwa pano pasina nauchero kana mvura kana kudii mukuti tine basa rinoko dlaisi Kero fana jeri kwa hendri kugwara ndiri kugwara uri momo buda kurumidza zvako tobuda kuti basa muzukuru hapana usimbe mvure kugeza hapana mvure kuti hapana pano dei kwai usubura kuti ita basa to zvokugwara nemwe zvezvi Ogona simukubva kumuna mato kaimune mabhaibheri eh handi mungozvati hai wadizvozvo kuna mata kunodiwa ndikubva kuna mata kodiwa imbona mata izvo saka tatokuona isu ngaitipfuure chakari ora Kana kutombokwanisa kana haiwa ora iti rikatsvake bhara ndinomusenga ora iti
I'm going to go to the house.